usiku. Mwana, icho chirungu. Hawatwisise. Tezo bato. Prese waruchivaka. Tezo waruchivaka. Chirungu ndeche. Chirungu ndeche. Chirungu ndeche. Ani mugosi. Tara unse. Bora sasa jina kutacha. Oh, hello. Network problems, network. Okay. Aso ndataura nawo. Anzi festival ya vanodi. Vanoti patron. So 100 big zokwanera. 100 big. Zokwana chimwe chikokwi. Samira ndivaudze kuti aufa. Say. They're saying how much big to have and in the hotel room. Okay, we have 3 tons. 3 tons, we have a lot of 3 tons on the sat. Alright, tingaswera vakomana ndiri kuda 100 bags, so pa 100 bags tingabatira mari pa 100 bags. Alright, mira ndivaudze. Pondo. Ora saka big one register $30. Register $30. Or $13. Yes. So calculate kuti mari yenyu inoda mari, uda kuna figure ye 100 bags kuti mari. Oh, 100 bags times 13. 1.3. They're saying how much Okay, I didn't know 1.3. Saka mimi maana zvibagende zvenyu here zvemuita mbotifikisika kuti network language. I'm Indian, so you know language. Motambira here EcoCash. EcoCash. In US dollar. So say they're asking you, do you have an account for EcoCash? Yes. Yes. Kuti makamboenda chikora muda kutirana neInglish chikotora neshona tikonzwanani. Avanzi. Yes, munono nditsotsa zvese. Kana timaisa wenyu pamusoro. Yes from Botswana. Oh, anzi yes. Maisa wenyu pamusoro. Yes. Avasitonzwisisa kuti okay, ayo sindikuda chibage. Azvidi. Saka munongoti pa 1.3. 1.3. Saka ndokuitira ne. Mwesa une interest pamusoro. Ndoda kutoti ndiende ndokundokisira neEcoCash. Tipe number. 077. 95. 84. 91. Okay, so ketopisa zaro vechi? Nelson and send him Nelson no pay. Nelson Pikeo. He is from Botswana. He's from Botswana. Pikeo. Pikeo. P-E-K-A. Okay, thank you. Thank you so much. So we will deliver for you. Okay. Saka ndokutasira zvenguvai. Mosvika zvenguvai. Tsika kuti towaikira vasatoka. Towaikira ikoko. Ndokutasira zvenguvai vakomana mosvika nguvai. Chibage chenyuka. Imimi ani mati muri kubva uko kuyu. Kuchitungwiza ndi. Saka mimi zvamangwana kuma 1. Chibage chenyu ndosvika pazekesa 4 pane chipatara pane hospital paipai. Mungoti nerodhi ndakatukaenda kwamakona ndichirura makobi. Mondifonera masvika ipapo then Okay. Asa imi mongo tafoneri. Okay. God bless. Ndikuda chibage. God bless. Yeah, chibage chikuru. God bless. Mukatona mwana uchidaka. Kuno chiripo chakawanda.